tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Nhasi uno tiri kuHarare Sports Club. Munzvimbo ino inotambirwa rugby. Asi chasiyana ndechekuti nhasi uno tauya kuzoona vanhu vari deaf vari kutamba rugby. Kana neniwo zvakatondishamisa kunzwa kuti vanhu vasinganzwe vanotamba rugby, asi nhasi uno utazvionera. Nyaya iri panapa nhasi ndeyekuti chikwata cherugby vese vakomana nevasikana vakakwalifaya kuti vaende kuWorld Cup, asi zvikwanisiro ndizvo zvisipo. Taura zvakare naTinashe Mr. Shamu avo vati zvainge zvakaoma vachitanga kuti vanhu havauye pamwe chete, asi kusanzwa kwavo hakuvatadzise. Heinoi nhasi uno vakwalifaya kuenda kuWorld Cup. Nyika 3 chete muAfrica ndo dzakakwalifaya kusanganisira Zimbabwe. Mukoma Tinashe Shamu. Shamu yekurovesa nemusikanzwa. Yakapotsa yaita Shamu yekurovesa because Shamu haina H saka Shamu zvayo but ndorwa zvayo. Okay, nhasi uno tiri muground kutambirwa rugby. 100%. But rugby yacho tiri kunzwa kuti yaita musiyano nekuti ino iri kutambwa nevanhu vasinganzwe, vasingataure. Deaf rugby. Chimbori chichocho nekuti ndofunga vazhinji vedu kunzoko avatoziya kuti kune vanhu vasinganzwe vanotamba rugby. Chokwadi ichocho. Rugby chinhu chinonetsa chekuti even vanhu vanonzwa vanogona kuti rugby handidi nezvayo. But panapa nhasi tine vanhu vasinganzwe vari kuitamba. Rugby haina kusiyana marules. Kunzi kune marules emadeaf, kune marules evanonzwa. Vari kutotamba rugby chaiyo yamunongoona paTV muchiona kana maSables kana maCheetahs vachitamba. Ndiyo yavari kutotamba ivo vari deaf, vari kutotamba ivo vasinganzwi, vari kutotamba ivo rugby chaiyo. Isusu patinoona bhora munhu anokwanisa kudedzera kuti kuna saka ivo vanoita sei? Vanenge vachiti uku varida kuona kuti ndikuenda kumberi kupi, achitarisa futi here kuti ndiani vanofanira kunge ndichitambira bhora. Right, mabvunza mubvunzo wakanaka. Zveshuwa munhu asinganzwe Pito ichashanda, anobona ndiri coach handina kana Pito pandiri. Bozi Pito nezvinhu zvekunzwa zvatajaira vanonzwa zvasiyana. Ivo tongoti chipo kushaya vatonewo chipo chekukwanisa kunzwisa awareness iri around them. Zvekuti vakangona ruoko rukasumuka kana chichi kasumuka, masenses avo ari heightened, vanokwanisa kutongocheuka kutongoziva. Saka pakukocha nepakurefuriwa sezvamuri kubvunza izvo kuti vanozoziva sei, vakadzidza kuti inotambwa sei, vanenge vakuziva kuti tofamba tichidaiso. Asi kuzomiswa kana paitwa mafawo kana chii, kungosumudza ruoko. Kungosumudza ruoko unotoona vanhu vamira. Zvinoshamisika but pamwe muchazozviona pavanenge vachitamba kuti zveshuwa any movement inoitika almost 360 vanototarisa votoona kuti chii chiri kuitika. Muno muZimbabwe yakatanga rini iyo rugby iri kutambwa nevanhu vasinganzwi? Mubvunzo futi wakanaka. Inini ndinokocha rugby dzese, ndinotokochawo futi mahearing, nditori coach wepano paHarare Sports Club. 2022-2023 mutimu yedu yeHarare Sports Club avanhu vanonzwawo itimu yedu yepanapa pakazenge pauya 1 or 2 vasinganzwe vachiti toda kudzidza tikamboedza kuvakocha tichivaisa mutimu, but takatozoona kuti no, kana kwatombouyawo 2 it means panofanirwa pane vamwe. Saka ini ndakabva ndabata netiwa umwe wacho ari panapa anonzi Marvin, mutazomuona zvenyu. Tikati timbonotsvaga vamwe vasinganzwe, timboona kuti tingagadzire timu here yevanhu vasinganzwe chete kuti imuri 2 but nofunga kune vamwe vanenge vachidawo. Nekudaro ndokutanga kwakaita Zimbabwe Deaf Rugby. Takatanga kutsvaga vasinganzwe and takatozoshamisika kuti vakatowanda vanhu vasinganzwe. Number 1. Number 2, kutone vakawanda vanotoda kutamba futi kungoshaya mukana chete, vangoshaya mukana yokuti ndinganotambira kupi, chero ndichida ndoenda kupi. Vatatogadzira pano paHarare Sports Club sepa home pavo pekuti vanokwanisa kuuya. So from 2022 till now nomatangira takaita and tangoona tichingokura seZimbabwe Deaf Rugby. Imi makatanga nekuti kune 2 vanga vauya. Zvichirevera kuti matoone macompetition amunotopinda kune vamwe here vanga vagara varimo mukuita zvezverugby nevanhu vasinganzwi? Isusu tandine 2 yavo chete vaitamba nesu, asi tazogadzira timu yedu iyi takazenge takutotamba takazenge takavadzidzisa zvakatorawo nguva
tichidzidzisa tagadzira team iyoyo yatiri kuti Zimbabwe Deaf Rugby iyo yanga iri best panapa. Vakatanga kukoka nevamwe vasiri vemuno kana vekutara igona ngouyawo one session mwachiuyawo, but takatanga kutamba macompetitions nawo futi. Takatanga nema under 16 vakomana vachitamba against iwavo because takaona ndo range inogona kuendesa. Tikaona vachitamba vachitowinawo futi, vatasumudzira vatatanga kutamba nema under 17. Izvozvi vakutamba nema under 18 in terms of kuti tichitamba madeaf achitamba nema hearing, vanotamba nema 18 vachitamba macompetitions. Then izvozvo takura kudaro tikatozoona kuti aiwa hatisi tega tine deaf rugby munyika mese, mutone deaf rugby South Africa, Australia, kupi nekupi, utone vamwe vari kutoitawo zvatanga tichifunga kuti tiri kungoitawo kubackyard kwedu, ndokutozoona kuti hakune vamwe. That same team tikatozomboenda nayo kuSouth Africa, vakazvirezera mari yavo bit by bit. Took over a year kureza mari iyoyo kuti vaende kuSouth Africa tikanotamba neSouth Africa Deaf Rugby. Takarohwa zvedu ne5 points, but tanga zvatotaura kuti kompyuta titotokompyutawo tikatoona kuti tikutotambawo rugby iyoyo yemadeaf iyoyo. Kuuya kwataita panapa tiri kunzwa isusu muri parwendo, rwendo rwekuenda kupi? Right, sezvo ndapedzera kutaura apa kuti takatanga kuona kuti no, kutone vanhu, kutone world organization inonzi World Deaf Rugby. Kune world rugby ye-hearing, kozoti World Deaf Rugby ye-non-hearing. Vatafamba mapepa patu anga vatashedza ivavo, tikati no, isusu hatichapinde kwedzimwe nyika zvavanoita manje, vanoti munhu ari hearing ndiye anenge ari president achibatsira, but takati no, isusu ngatitsvage munhu ari asinganzwewo futi aitewo president wavo, even there achitamba achiita sei kuti atenge kucommunicata nevanhu avo. Obva vatsvaka kucommunicate, vatagadzira Zimbabwe Deaf Rugby. Tagadzira Zimbabwe Deaf Rugby vatazoona kuti kutone manations akawanda. Nations ivavo anitamboenda kuSouth Africa, tamba neSouth Africa. South Africa ndiyo yakazobvunza kuti no, imi munofanirwa kutotamba mu-international competition because mwakutotamba. Saka kune World Cup yemadeaf, World Deaf Rugby World Cup ida kuitwa muJapan muna end of October, first week of November. Sa ndiyo iyo yatiri kushandira, yatiri kutraya kuti tiite sei timbotraya kuti tiende netimu yedu inoparticipate kutournament yakadaro. Takambotraya vakaitawo vega, vakaenda paSouth Africa padhuze, pambari easy kureza tumari kuita sei kucrossa part iya World Deaf Rugby Tournament. Takatopiwa ma-invites, takatoregister, vari kutotitarisira kuti pamwe tichaita sei tichauya kuzotamba ikoko. Saka ndosaka tichi sezvamabvunza kuti chii chamuda kunoita World Cup chaiyo yemadeaf. Shona yedu inoti mwana asingachemi anofira mbereko. Matimi paSouth Africa vakatsvaga vachireiza. Pamwe kuti mimi vaitsvaga vachireiza, vaireiza through what? Vanoenda kubasa here vanhu mari vakaiwana kupi yavakareiza yacho? Vanhu vakuru, handiti vanhu vakakura vasinganzwe, vakazopedzawo vakatanga kusenzawo. Mabasa avo mashomawo vanokwanisa kuita. Vazhinji ava ndivo vanoona vachitengesa airtime, mavenda tengesa airtime, vanogadzira musoro. Kune umwe anoitawo graphic design, kune umwe anosenza musecurity company achitasa maCCTV, because remember ndatara nyaya awareness. Saka security company ikaona munhu asinganzwi achingotasa maTV, his senses are high alert kuona. But kureza kwavakaita takangobatana tikati no, munhu wega ngaangowe kana $3 $4 a week patinotraina ipapo, svika mari yake yasvika $150. Tasvika $150 taenda nemari yebhazi. Vatataura neSouth Africa kuti isi tine mari yebhazi, titsvagirewo pekugara nechekudya. Zvikanzi mukauya matsvaga mari yekuuya yebhazi, tinokuti tinokupaiwa accommodation nepekugara. Ndokureza kwatakaenda pekutanga, but paSouth Africa tingati padhuze relative to Japan. Reza apa pakuda ma-AFAs, pakuda mavisa zvakasiyana siyana zviri beyond just kungoreza mari yebus fare. So nomarezera atakaita iwawo. Kune vakateerera iye zvino izvi tati mwana asingachemi anofira mbereko. Chokwadi. Chii chamuri kuda kutaura kune vakateerera kuti vanhu ava vakwanise kuenda kuWorld Cup? Vakateerera number 1 ndotanga kutaura kuti kune vamwe pamwe vatone vana vasinganzwewo ari kumba. Ndataura kuti vanhu vakuru vakakura makuru akaita kuti vasvike panapa. Kuda panga kune bereka ane mwana asinganzwe, ufunga kuti hapana, ini ndotoshanda wede kuti sometimes ava vanhu vari under challenged.
handiti under challenge pakuti vanenge vachingonzi vangakwanise. Iwe ungafunga kuti munhu asinganzi angatambe rugby, onai zvatiri varipo rotamba rugby. Saka nemubereki ane mwana ngaamusungire auye atambe aite zvaanoda, musavatarisire pasi kana kunyanya kuvabhabhadzira. Wanzwira tsitsi vasiye vanhu, chega chaasingaite kusanzwa chete, kumhanya nomhanya zvimwe zvese anoita. Handiti asi kune vamwe vakateerera tirikuda rubatsiro rekuti tione kana iri any support yatinokwanisa kuwana kuti tikwanise kuwana matickets, mavisa nezvimwewo zvinoda kuti team yedu inorepresentawo Zimbabwe semadef emuZimbabwe kuti vanotamba kuJapan. Any help we can get. Ndafarira pamati any help. Nekuti umwe munhu anokwanisa kunge ari kunzwa chirongwa chinechi oti inini $2 yangu ingabatsire sei pakuti munhu akwire ndege kuenda kuJapan. Imi muri kutarisira vanhu vapi? Muri kuti munhu wese here akwanise kubatsira avo vari mucorporate world vachero hatina rubatsiro rwatiri kuti rudiki kazvo rwakakurisa. Chokwadi hakuna rubatsiro rudiki. Zvandataura kuti imbofunga kuti ivo vega vakareza mari vega vakaenda kuSouth Africa nemavhenda angaite mari paroad pawiki, but akatoreza mari ikatosvika ikaendesa kuSouth Africa nebhasi. Saka chero rubatsiro rushoma rudiki, macorporates, maindividuals vese vanoda kubatsira vabatwa nenyaya yatiri kuitwa iyi, vanoda kusimudzirawo vanhu vatinavo panapa, tinovakurudzira kuti huyai zveshuwa mutibatsirewo tisimudzire timu yedu tiende nayo mberi. Apa muri kungotaura nyaya yemaAFS chete kana kuti vane zvimwewo zvikwanisiro zvavanoda, zvingava uniform, zvekupfeka nezvese zvinodiwa mukuramba vachitamba rugby? Izvozvo zvese tinomboonawo rubatsiro zvedu. Vamwe vakatipawo semukaona uniform tinotrena newhite and black, ndo yatinotrena nawo. Kuna vamwe vakatibatsirawo nemashorts, vakatibatsirawo nemashirts, but kana taakutaura zvekuenda kuJapan obviously panodawo uniform. Uniform inonyatsogadzirwa yenyika inoenda kunorepresenta. Kunodawo zvechikafu, zvese zvingadiwe patimu iri kunotravela, sezvatinongoita mahearing. Handiti zvese izvozvo is the same chavanongoda kutravela. Ingoriwo national team iri kuda kutoita sei, inoda kutonotambawo nedzimwe nyika. Saka rubatsiro rwese, of course maAirfares andatauraya ndo big costs atosangana nawo isusu, but zvakawanda zvinhu zvenye tinoda kungobatsirwa. Even mari yetransport chaiyo parizvozvo vanosacrifice kuuya Sunday ndosachitrena Sunday because mutown menge manyarara, vanhu vaenda kumachechi. Saka totoziva kuti tikatrena makuseni Sunday at least havarasikirwe nemari yakawanda nevanhu vari kuita sei, vari kupfuura mutauni vabva kuchechi vadi, but from 12 o'clock tinge tatovadzosera kutauni kuti vanotsvagawo kurarama kwavo nemavhenda iwawo. Zvichida vamwe vanhu vangabvunze kuti sezvo muri kuti mimi vari kuenda kunomirira nyika, pane rubatsiro rwerwu kubva kune kunyangwe bandiko rinoona nezvevanhu vanoita zvemutambo zvemasports izvi? Chandingataure ndechekuti zviri pa2 isusu pakurejista nekugadzira mapepa edu takaona rubatsiro rwakanaka straight. Maofisi ese taipinda taivhurirwa. Paurongwa uyu hatisataona rubatsiro rwedu, but isu hatisataita sei tanyatsokumbirawo zvakazara maofisi iwawo. Saka but chikumbiro futi chatinge tinacho ndingo urongwa watoda kuita kuti tifambirewo maofisi awo tiwane kubatsirwa nezvakadaro futi. Mashoko enyu ekupedzisira takananga neroad to Japan, zvamunoda kutaurira vateereri? Ndingoti kune vateereri, I hope muri kufara muchionawo vamwe vana veZimbabwe vakatisiyana inesu bichana, havanzwe but zvimwe zvese vanokwanisa. Ininiwo futi ndakatoshamiswa kutotanga zvinotondipa fuel yekuramba ndichiwedzera kuzviita, because uchishanda nawo unoona kuti hatina kumbosiyana, ingoriwo kungosiyana kwekunzwa chete. Saka kana mune vamunoziya, vamunawo vaudze vauye kuHarare Sports Club, tinovatora tinovadzidzisa. Ndiyo urongwa hwatinawo kuno kuHarare Sports Club. Takatarisana neJapan, madef edu Def Zimbabwe Rugby ida kunotambawo kuWorld Cup uko. Tinofunga kuti tagadzira team inonokumbidza chaizvo, tibatsirewo anyone, whether it's corporates, individuals, anyone in the country,
tibatsirewo tiendesewo timu yedu yeDeaf Rugby Zimbabwe kuJapan. Tataura zvakare nemukomana anonzi Malvin Ahanzwe, ndiye wekutanga kuuya pano kuzotamba rugby nevamwe vainzwa, akasangana nezvipingaidzo zvakawanda asi akashingirira kuzosvika nhasi unowu patova nechikwata chinotamba rugby vanhu vese vasinganzwe. Malvin, tanzwa kuti ndiwe wakatanga kuuya kunoku uchitoda kungotambawo rugby. Chii chakakusunda kuenda kune vanhu vainzwa iwe uchizoda kutambawo rugby? Ndakatanga kujoina rugby when I was young. Ndaiona kuchikoro pandaitamba nemadhii. Vamwe vacho vakazoshaidza kudhara kuna ndiri kuchikoro. Kuna 1990 something different. Ndaiona kuti pandazouya kuno uchitamba rugby ndiri ndega. Then ndakaona kuti I was the only young person anga ari kuno kauya achitamba rugby. Ndaingouya everyday taingotrainwa panapa pakuine machallenges. Because sign language hapana iziva, but ndaingouya ndichinopfudura just come. Then later on pandazosiya. Pandakazoenda chikurei pandadzoka futi pandatanga kutamba rugby. Tanzwa Tinashe achitaura kuti wakazoenda ukanotsvaga vamwe zvokuti izvezvi tatone timu yakazara yekutanga rugby. How did you do it? It's not easy to invite madiki kuwabvisa kumabusiness avo, but ndakaenda ikoko naTinashe takambotanga taurirana, and then I was happy ndichimboya ndega panapa. Vanhu vandafunga idea on Saturday toenda ndichichieni kuti ndinoadaidza kuti tiuye tichichene Saturday ndichivabvunza kuti vauye kuno. It was hard kuti vauye. Why? Because madiki akawanda aiti tinoda football hatidi zverugby, so it was hard kuti vatambe Saturday. So Saturday chinde inotamba football, but atitrai kuti tichinge madiki for Sunday. Then vamwe vaimboya vakambotanga vari free, then vakazoona kuti this is good, then vakazotanga kuzouya vakawanda because Sunday it was best day for them to Vanhu vanonzwa vanotoudzana kuti unza kono. Saka imini munozvifambisa sei kuti uri kuda kumhanya nebhora kumberi asi uri kutsvaga futi kuti akavhura wacho ndimukandire bhora ndiani? Okay. Majefa nenzira yavo yavanokomunicata nayo. For example, anenge aine bhora anenge achimhanya, vanotoziva the next anofanira kunge atori padhuze naye so that anoona time yekupasa vanotoiziva kuti this is time yekuti tipase bhora. So that's the way. Where did you get your inspiration? Besides kuti wakambotamba uri mwana mudiki, pane here kana kuti vaona paTV kune dzimwe nyika kuti uzoramba uine shungu yekuti ndoda kutamba rugby? Pandakajoina paHarare Sports Club panapa ndandisingatombozivi nezvekurugby. Ndakangopinda kuti nditambe nemaHero because ndaida, but ndakamboneti zvandazosiya. Then vamwe madhefu kumwe anonzi Morgan akabva aidza kuchikoro kwaidzidza kuti ndopakazokuchikoro ikoko waitrena rugby. Paakapedza rugby ikoko kuchikoro kwako kukadoma ndobva agara, ndobva atanga kubvunza madhefu kuti rugby inotambirwa kupi akadzoka kuno kuHarare. Pavabvunza kuti rugby inotambirwa kupi, then vanhu voamuti zvinozvibvunza Marvin because Marvin aiya anoenda kutamba rugby, ndobva ndasangana naye. Ini ndandatoletawo kudhara ndatokura ndakuti handina basa. Then vatazouya tiri 2 ndobva takasanga kutotamba tise nemaHero tiri 2. Then vandamboenda futi later ndobva akazoona kuti ndobva adzoka futi kwandiri, ndobva anditi zvonazvo ndawana information about vamwe madhefu vari kuGhana vanotamba rugby ikokoko. Ini ndandisandambonzwa about information, ndaingofokasa nezvandaida ini chingoti ndinotamba rugby. Ndopandakabva ndatanga kuwana simba ipapapo kuti ine rugby ikoko rega ndiye, ndopandakatanga kuzvikondera kutamba rugby. Ma-challenges aakasangana nawo pandaitamba nemaHero papaine challenge yekuti papaine discrimination. Vamwe vangasagona kutamba neni kana ndikatamba, kana tiri mubhora tichitamba vamwe vairamba kundipa bhora
vaipa vanonzwa chete. So ndakaona kuti ndiyo discrimination iyo challenge, that's why pamwe pacho ndaizoneta, but now better because vakunzwisisa kudhara vasinganzwisisa. Kwatinogara kunyanya kuma-disadvantaged backgrounds, ana mai vanongofunga kuti mwana wangu haanzwe, haana chimwe chinhu chaachaita kunze wedha kwekuzova evhenda kana kukumbira. Mindset iyo ingachinjike sei, uye zvikoro zviri kuma-areas yayo zvingaite sei kuti vakurudzire vana? Inini chokwadi ndakakura ndine hearing family and ndaingofocasa with the hearing. I was inspired with the hearing people because ndaidawo kuva like them. But vaizondidiscriminate hausi zvanambotaura nemachallenges iwayo ese ndaimbowana. But I shifted my focus because what I want the hearing kuti vabatsire madeaf also so that vanowawo the same. So we learn from the hearing so that we grow. Ndezvipi zvada kutaurira ana amai vane vana vasinganzwi? Nekuda kwekuti vazhinji vavo vanongoti kana mwana asinganzwi hapana chimwe chinhu chachakwanisa kuita, rega ndingomuchengeta, ndingomupa sadza ongokurawo ndichimuchengeta. Chokwadi baba namai kana vari maheri havazivi life yemadeaf, and pamwe vanonge vasati vamboonawo mamwe madeaf and havaunderstand culture yavo and havaunderstand deaf culture. That's where the challenge is papa. But I encourage kuti baba namai vamukishe kuti vasavharire vana vavo vakaunze because disability does not mean inability. Vanoitawo sekuita madeaf mazhinji vana vabereki vavo vanovadiscriminate. Vanoti rugby, rugby inozokuwara is hard, but it's the challenge. But we want them to understand because this is totamba kuno we do not have those challenges. They want to understand that this is we are doing it and this is also doing it. I want awareness, but ngavasiye vana vavo. Road to Japan. Chii chaari kuda kutaura pamusoro pehelp inonidwa, nekuti tinoziva kuti mamwe masport activities ese aya, ana tenisi, ana cricket anosapotwa. Now zvatiri kuda kutaura, inini Marvin, I'm not focusing on rugby only. I'm a Zimbabwe National Deaf Sports Federation president. I'm the president. I was last year. My sports SRC, members, the government. But the problem is, kudhara angambori president anga asingashandi, but now pandakatanga tatenda kutanga kushanda takupinda tanga kugadzira mapolicies zvese tichizonge tavo mukati momo. So ndo patakatanga kuzopinda kuti ana rugby. So now vanhu vakutanga kubhuyiwa. But we want government to help us to continue helping us. Rugby, yes, tinombotraya vanotomboanda vazvione zvatikuita. We are trying and we are trying to kuti vatibatsire, saka toda kuti vatibatsire. Masports mazhinji tinoaona achibuda paTV. Chii chavari kuita kuti iyo iDeaf Rugby tizoionawo, nekuti vazhinji vasiri kutoziva kuti kune inonzi Deaf Rugby. Deaf Rugby is still small, hatisati tanyatsa kukura. Mahearing ndivo vakura because the world vanoziva vanoenda kumaworld rugby emahearing, but if we are still growing up, we only have the South Africa, Ghana, Kenya and Zimbabwe muAfrica. Then tiri kufara kuti isusu tapindawo and tiri kutokurawo, but we are still small, but tiri kukura. So people don't know about Zimbabwe Deaf Rugby, so we are trying bit by bit. So even maybe tikaenda izvozvi kuJapan, vanhu ndipo vachazopewa kumuka kuona kuti zvichiwa then they start to support us fully. But now havasi kusupport because havasi kuzviunderstand, havasi kuzvinzwisisa. But maybe tikaenda izvozvi then they will start to. Iye zvimwe kuya kwataita nhasunoka inyaya yeroad to Japan. Japan rugby help yatiri kuda kutsvaga mari nendege, nemavisa, nemaplayers, netransport,
nefood nezvimwe zviri important, but for now tikumbofocusa nematickets nemavisa emaplayers. Why? Because wakatipa deadline 3 September. If tikatomisa ipapapo Zimbabwe yakutobviswa. So we want to make sure that for the 3 visa nematickets edu kuti izvozvo zvaita so that we go. So that's what we are focusing on. The government, the corporate world, and anyone, any individual, please support us in Deaf Rugby. We want to go and represent Zimbabwe in Japan. Please support us. Vatataura navo vakamirira TSI vati zvingaite here kuti parwendo tongogumira pakupfeka shangu chete, tibatsirane kuti chikwata ichi chikwanise kuenda kuJapan. Nasi uno tauya tiri kuona vanhu vasinganzwe vari kutamba rugby. Ini makataka kuvaona rini vanhu? Hatina nguva yakawanda tichizivana, tichiri kutodzidzirawo kutaura nesign language. Zvinhu zvinyowani zvatanga tisiri kuziva kuti munhu asinganzwe anokwanisa kutotamba sport iyoyi. But amazingly, it's there, here we are. Tine vana vasinganzwe vari kutamba a contact sport, and sezvamanzwa ndeke kutanga kuti tinge tine vana vanenge vaine situation yakadai vachitoqualifya kunosvika kuWorld Cup. MuAfrica pane nyika 3 dzakaqualifya: Kenya, South Africa neZimbabwe. Saka tiri kufara zvikuru kuti nyika yedu yakwanisa kuwanawo mukana iwoyu. Vana vedu vari kuenda vachinotimirira, vachinotamba nedzimwe nyika at world class. Tanga tichitaura naMalvin ati vakapiwa deadline yekuti vange vachibhadhara zvimwe zvinhu zviri kudiwa. Tine vana vaita zvinodadisa kudai kuti vari kuenda kuWorld Cup. Zvinozonyadzisa sei nyika kunzwa kuti vana vai vakatadza kuenda nekuda kwekuti pakashayikwa zvikwanisiro? Zvinenge zviri zvinhu zvinorwadza chose. Saka isu seTSI tiripo kuti tinge tichikwanisa kubatsira nesponsorship. Tiri kushanda tiri pamwe chete neZDR. TSI is Thrive Sport Innovation. Tiri kuti isusu disability is not inability. Hazvireve kuti kana wakaremara hauna chaunokwanisa kuita. Saka tiripo kuti tinge tichibatsira kuti tinge tichizadzisa chishuvo ichocho chekuti vana vedu vange vachienda vachinotimirira. Saka tinenge tichigokumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti anenge aine chaainacho, ingava mari, chingava kana chaanokwanisa kuita, kuti anoti tiri kuda kuti titengere timu yedu kits yekuti vange vachinotambisa ikoko, kana kuti ndiri kuda kutenga matickets, kana kuti ndiri kuda kupa mari yekuti vange vachizokwanisa kushandisa, ndiri kuda kuasista pamavhiza. Ndokwatine challenge ikoko, takaomero. Saka tanga tiri kutokumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti tinge tichibatsirana kuti vana vedu vanokwanisa kuenda vachinobatana nevamwe. Deadline yedu mutambo uyu uri kuitwa kubva musi wa1 kusvika musi wa4 November. Saka tinenge tichida kuti tisumuke latest 26 toitawo 2 days traveling nevana vedu, tosvika ikoko tombozororawo tichita mawarm up, tochizotanga kutamba nevamwe. Kazhinji kacho munhu akati ndine nzara, vanoda kuziva kuti ambenge adyei. Ndizvozvo. Zvinhu zvavo zvasvika papi, zvaomera papi, nekuti pamwe pacho unonzwa uchinzi munhu ari kuenda kunotamba kunze kwenyika, asi unonzwa uchinzi munhu wacho nepasipoti haana. Mari yetiketi imbori mari, visa racho rakamira sei, nekuti pamwe pacho katinofunga kuti aiwa pamwe kakomo kadiki diki, asi iro ritori zigomo rekuti riri kuda vanhu kuti vave vaite mishandira pamwe. Ndizvozvo chaizvo. Mamiriro azvakaita pavana vedu vari kutamba patine 12 vasikana ne12 vakomana. Pa24 ava tine 8 vasitori namapassport. Vamwe ava vanawo ari valid, vanokwanisa kufamba nawo, asi 8 ava havatorina, ende zvikwanisiro zvekuti vange vachimaita hapana. Ndopane dambudziko redu. Toti zvekare pane inonzi affiliation fee. Pamutambi wega wega panodiwa $150. Then toti matickets, ticket remwana wega wega i $1,700.
Saka matiketsi nekuti panenge paine vachinge vachivaperekedza vachifamba navo havangaendi vari vega. We are looking at 30 tickets. Toti zvekare visa is about $130 per person. So ndo zvikwanisiro zvatiri kuda kuti tinge tichibatsirwa nadzo. But hatisi kulimita munhu ane $1 rinotobatsira. Pari kudiwa $100 kana $1 risipo tine $99 haina kukwana. $1 iroro rinotowana charinoita. Ane 50 do not be limited. Vanhu ngavasununguke nepavanokwanisa tinge tichikwanisa kubatsira vana vedu vaende vanoti represent vaita zvadadisa. Vamwe vanozobvunza kuti zvinozobatsirei, kuri kuti vana ava vaenda zvichavandudzawo here upenyu hwavo ivo, kuri kuti vanowina vane here zvavachauya zvichabhenefita kunyange nenyika inoyi. Ndinodaira kudaro nekuti zvamunoona sezvinongoita mimwe mitambo pavanenge vachienda vachinoexcel, we are putting our country on the map. Tiri kuita tichiratidzira kuti kune nyika inonzi Zimbabwe indori nevanhu vanokwanisa kuita mitambo iyi, vane challenge avainawo but havana kuzvitarisira pasi kuti ini zvandisinganzwi handina chandokwanisa kuita. It's a stepping stone kuti vange vachikwanisa kuita zvimwe zvinhu mukati meupenyu hwavo, and vanenge vakukwanisawo exposure nenetwork inenge ichizovabatsirawo kuti vange vachiita zvimwe zvinhu. Vamwe vanenge sezvamunoziva kuti mitambo imwe inenge ritori basa. Munhu anotodzi ndifootball player ari kutambira zviuru nezviuru zvemadhora, ari kutochengeta amai vake. Vamwe vari sezvamunoziva mukugara kwedu, mukukura zvinhu zvatati singazive izvi. Mwana anenge achinzi haanzwe ari kuda kuenda kuspecial school, pamwe zvikwanisiro zvekuenda kuspecial school pachona hapana, but ane skill yainayo obva anzi ngaite izvi. Zvakafanana nemunhu anenge ari anonzwa haana chakakanganisa asi anogona kutoishayirwa mari iyoyo. Ndo zvakangofananawo nevana anogona vamwe vake vari kukwanisa kuitirwa zvavanoda nekuti hapana chakakanganisika pavari, havana urema hwavainawo. But ava vakawanawo munhu akavaona kuti haanzwi asi anokwanisa kutamba sport iyi, and they are very good at it. Vari kubva vaita nezvazvo vanokwanisa kuzoraramawo upenyu kutochinja dzinza nezvinhu zvidiki-diki zvakaita saizvozvo. Sezvamunoona vatambi venhabvu vanongoitawo ndozvakangofananawo nevatambi verugby vatinavo nhasi. Takatasara netheme yedu yanhasi iri kunzi road to Japan. Hatisida kuti road to Japan ika isasvike igumire panzira. Saka mungade kutaura kune vakateerera iye zvino izvi kuti tisvike kuJapan tisazonzi havana kuenda, vakatadza kuenda. Isu tichiziva kuti vana vemuZimbabwe tinokwanisa kuita chirwirangwe. Vekumabasa ari kushanda zvino kuti kushanda basa rakaita sei, sekutaura kwamaita kuti kana iri $100 pakashayikwa $1 yatoo 99 ndizvozvo chaizvo. Mhuri yeZimbabwe tanga tiri kungokumbirawo. Tine Facebook page yeTSI. TSI is working in collaboration with ZDR kuti tinge tichikwanisa kumobilize funds kuti vana vedu vange vachizosvika kwavari kuenda. Tisagumire munzira, tisangoita vanhu vekuti vanhu vachitanga chinhu. Hanzi mbudzi kuzvarira pane vanhu, hunzi nditandirwe imbwa. Mwana asingacheme anofira mumbereko. Saka tiri kuchemawo kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti tinge tichibatsirana, tichionesana vana vedu vange vachisvika kwavari kuda kuenda. As little as $1, there will be a GoFund page that will be posted. Please go on Facebook, go on TSI, go on ZDR. Share, like, moisani malove, spread the word kuti shoko rifambe tiwane vanokwanisa kuya vachitibatsira nenzira dzakasiyana siyana. It can be in cash, it can be in kind. Tisangoti takatanga rwendo tikangogumira pakupfeka bhutsu tisingazopinda mumugwagwa wacho nekusvikako. Parubatsiro hapana runganzi urwu rwakakurisa kana kuti rudiki-diki. Namba iri kubuda iyi munokwanisa kuisa eco cash, chero mari inenge yawanikwa inoburitsa zita rekuti Malvin Mukuyu. Ngatibatsiranei kuti road to Japan iyi isaperere panzira.